Boy, here, my sister. Boy. I'm my family. I'm support the business. That's chicken in this. When you talk to a business, that you are. Yeah? The business, right? My chips, nyama. Chips and chicken and rashing. Don't go like So, as you fire. It's not you wait. That's a little case for bow. It's not you wait. It's So, as you fire. and I just take it about and a boat's stress. What's garage? No. So, I'm not saying. Chips. Yeah, I don't know. That's got you frag dog. I think you're going chicken to tangata boil is a toast with a deep fry. Then he spice them chicken slices. Alright. There's a material. I'm not going It's really ready with that. Alright. My sweet tea and my salad. So I got to run you. I want it's really ready. Now I'm to show my own. Got it in us. I don't want to Wedzera. Oh, that was the minute that's got that. Oroneka brai mari ndo pasina yet. Nema hot dogs, nema bake. Akana kungo kune kushio vakati vanambika makantini tiripo zvedu tisana Nyado, tete Nyado. Mune muripo se. Aiwa tiri titi. Hapana chamusingagoni. Aiwa pana. Kwese muripo. Maggie zufa Wana rutenga. Chana mchana, bakitoit. Yeah, story nani panogara. Gara ku. Vana vanenge vachida kudya ufota. Ndiya Wedzera. Chamukire Alright. Go, yo. Amakundo. Yadzadzi yangu yokatobva kandi yajega iro. Oh. Yadzadzi yangu. Yamari jega mukudai. Vakandi yajega. Ane chipo chekupusha ngoro baba. Oh. Dai mamzubudisa ambuda. Kwatoti pamari kudzamudzi. Ambosumukawo. Chimbosumukawo. Andiso. kuboostwa kakuwa nokana ka. Obrango boostwa kuti business rende kumberi. Yatkubita nyama. Yatkubita chima chips. Tatkono another chip fry. Iki just small. Kuti business enombe. Nenombe singato Tatongovhurwa na restaurant cheche. Awa totoshanda. Kuti nemtozvibikira zvinhu. Hazvikuoneka kuti simba riripo. But bika zvinonaka because hey. Varanda ndikutenga. Chiboteka udzi woso. Ndakapedza kutora video ndikutenga. Kozoita Murehwa akamira pakona. Murehwa ndewapi? Murehwa anoshanda anotibatsira namakastoma akawanda. Murehwa? Tobanga. Murehwa mukushandire Murehwa? Abatsira na tosingabatsira kutenga mabhuku chichi anoshanda mwanova. Kana pano anotibatsira kutenga mabhuku. Alright. Bosi kana pakawandisa vanhu. Chatinyanya chema chip fry titumire obva. Ndo yashota enda mari unomboita mari muno. Inoita 50. Alright. 50 yes, pane dzakasiyana kadiki neke 50. Siwome kanachita 120 asikadiki kaka. Mabasa chodonza. Zapauda kame 100. Kame 1. Nechime chifuti. Ndicho chachikudiwa. Aiwa tikambotangirwa nechips fry. Na toda hombe tinenge ne2. Yekuti tikapika fasta apa vanhu vanozomira vakumirira machips. Zvimwe zvese mapila. Ndechirungu bho mapila akakwana.
Zvakarongeka. Ndinyasoona kuti chero even nyama kana yemuchicken ini ka. No tongoenderana nenyama yandiona. Same fanani. Abachambosiyana. Msika ndo wani? Msiko chakahodhoa, tinotibhadhara maschool fees ya ndizo. Nemawivi futi. Mawivi futi mnao. Mawivi haya ndagogo wangu vanikutengesera kuhodha senza mashaina. Alright. Kamsiko kana pane zvashoto unongoti wedzerawo. Tiripo. Zvarongo. Wazoenda emadish. Murigo. Saka zvakarongeka. Hey, papa pandu wazotsvagwa mari handizvo? Pamutakishop makazara futi. Aiwa tatoona panotsvagwa mari panapa paitwa mafani. Sure, aitombodoga. Ini customer yavo one of their customer aiva vanobika zvinonaka vanogona asi kuti chiri kukurumidza kutonhora vari kuda oma inoita kuti vakabika vakaisa omuka hachikurumidza chatonhora wozi sei chingomha nyama yacho chida chikafu chikuita sei chinodziya aiva vanoda kusapotwa ndiri big customer yavo. Aiwa mai avantenga murume wembinga vantenga matotanga nemanheru zvefamily everyday ma 3 pallets 3 kelights aiwa imbinga Roddie airipo masipaka.